Muri yeZimbabwe tiri kusangana zvekare panyaya yandiri kukupai part 2 yemurume anonzi Edmo Zambezi Mavhura kwaSabhuku Katsande kumadziva uku kwaChifinya Maropa akapora mukadzi wake anonzi Tambudzai akasiya vana vake mudiki ane makore 3. Takasumuka tiri munharaunda iyo yemadziva tikaenda kwa muvillage kwaMugwizi kwatakanotaurawo nehama dzaTambudzai kunove ndokwa akakurira. Tikatanga kuwana hama neshamwari ikoko naSahwira vairatidza kushushikana nekubatikana nekuurayiwa kwanga kwaitwa shamwari yavo nemurume iyeyo anonzi Edmo Zambezi Mavhura. Iye murume uyu akasiya aita munana wokupisa fodya yakanga iri mubhani yamuri kuona iri papapa apedza kuuraya mukadzi wake. Ndiyo signal yaakapa kuvanhu kuti kunokwaiva. Vateereri vaSly Media, iye zvinezve regai tiwane mukana wokukurukura neshamwari yaTambudzai yaakakura nayo kumusha kwake kwaakaberekerwa. Tinzwe kutiwo zvakamubata sei zvekushaya kwaTambudzai nepamusaka pekupondwa. Vatete nematambudziko amainevha. Aiwa, akaoneka. Zita renyu ndimi ani mimi uye ukama hwenyu hwanga hwakamira sei namainevha? Ini ndinonzi Menji William, ndiri Sahwira wamainevha waTambudzai. Manga mane nguva yakadii muchifambidzana? Aiwa, kubva tichikura takura tichitambatisa. Musati mapinda mudzimba? Iyi ndiSahwira wenyu chaiche. Zviri kukubatai zvakadii nekushayikirwa namainevha nenzira yakadai? Ndarasikirwa zvakanyanyisa. Ndarasikirwa zvakanyanyisa ende chimunyandurwadza nekuti mafambiro erufu rwacho chaiwo anoshungurudza. Nokuti asi ndakazviona ndaitongonzwawo ndichifunga kuti zvinhu zvinongoitikawo ikoko ndisingazivi zvitori riwo. Zvinhu zvakatoitika ndichiona mwoyo wako wakaenda zvawo bva wakaenda uchishungurudzika. Demo rakanyatsotema zvokuti munhu akaratidza kuti haana kana kupupa achinzi murume akaimuudza kuti ndichakutema. Saka ezve iye wacho aiudzawo vanhu, aiudza inyaya yekuti inherera, aiudzawo vakadzi hanzvadza naMeguru. Ndakazwa blame futi kuti vanhu vasina kuzofolowa kuti avaudza kuti ndine zvekundibata asi hazvidi pafoni. Ndine vakadzi vanenge 3 asi hapana vana akazoda kuziva kuti zvii. Saka pamwewo kune vasara mukaona umwe munhu achitaura maproblems ake imbotedzeraiwo pamba chacho zvakabata zvida kuti semunhu vamwe vakutaura kuti murume anga akaroma pamwe zvaida kumurambidza kutaura but dai akawana pedyo pamwe aitaura even ininiwo pamwe dai ndakauya padhuze dai akandiudza. Saka haana kukwanisa kutaudza asi ukaona munhu achikuhinda kuti upenyu wangu wakadai itai kuti musvike padhuze naye zvinosavha life. Iye akaonawo akaudza but vana vakaita sei hawana kutera asi iye murume akaimupromisa. Asi murume ukagarawo nemurume anenge achikuudza kuti ndichakuraya anourashwa. Suduka kuri nani. Shoko rakasvika muchiite shoko ndakarinzwa funga musi wakatonzi atemwa sati tosvika kumaparents ndini ndakatotanga kutoziva maparents ake ndakabva ndazviziva vanhu vachitotya kutoudza maparents ini ndakazoudza hanzvadzi yake ini ndakaudzwawo nemwana hanzvadzi yangu anga ashanya uko anga ane musikana wake kusaidi koko. Saka pazvikangoitika nguva iyo akabva atouya kumba achitondiudza kuti tete ndozvaitika. Ini vandatanga kutozofonera hanzvadzi yake ndaitaura nematext ndichitaura naye ndichida kuti ndiedze kunzwa kuti ari kuzviziva here but anga asi kuziva kusvika kunze kucheni. Ndazvizoda zvekuzomubvunza kuti iwe mbofonera Tambo. Ndibva ndakataura naye nezuro kuseni ndakati aiwa izvezvi mufonere abva afona zvichiva but namba dzikuramba. Ndati handine urombo Tambo ashaya atemwa nedemo ndokuzotanga kufamba kwakazoita ichikama kuti vazvechisiya. Imi makazotanga kuudzawo ani nani futi kunze kwehanzvadzi yake? Nguva yandaitaura naye nemameseji andamuzivisa ndandine vanhu vanga ndinawo wanga ndaudza manext door ndovakazondisimbisa kuti aiwa mutaurire munhu wechirume. Ndowanda ndakatanga kuudzwa manebha angu manebha vazondisimbisa kuti aiwa chitaurira hama yake pedyo. Makazosumuka muchienda kumba kwacho mangwana acho? Aiwa, the very day musi wacho ndine Sahwira weko mukuru ndakabva ndatanga kutonzi chienda ndabva ndazoenda asi ndakasvika vamwewo vanga vambovabatsira vanga vabatsira zvavo vakazosvika kumutakura asi ndakazongosvikawo ndikazotanga kuzwa chawo machira eropa metresi acho ane ropa nanhasi metresi akatoguta ropa ndoterwa nenhunzi izvezvi ratidza kuti ropa rashata zvokuti toteza kuti pamwe ichazopiswa kuti handifo kuti ichashanda futi ropa rakawandisa rakaklina asi kunzi rori shoma gumbezi racho rakaenda naro ranaro izvezvi kumochera ndikunzi rakazara ropa chatozoriona musi wati chanomutora kuti rakamira sei asi blood ririmo pamba mufloor madziro unofunga pakanzi kane demo rimwe rakatozara madziro ririko pamafloors riripo machire masofa mubhedha wacho magumbeze zvakawanda blood. Imi makasvika atisa?
atotakurwa enda mochari. Andikuri murume wacho. Takasvika atonzi atakura. Murume akatoenda nebhodhi yake. Akatobvawo akatosvika bhodhi ichiri pamba. Mota yakatakura bhodhi ndo mota yakabva nemurume kumadziva maini ichizvika takura bhodhi achizoenda. Atosungwa nemapurisa. Atosungwa nemapurisa. Achisvika ipapo aitaurawo here iye murume wacho Edi? Aitotaura achitaura zvekuti mombe yangu hani payambuya wangu, madzizira yangu hani ndiye mwana wangu, hani ndiye murume parufu remukadzi wangu, achitogova zvinhu izvozvo. Nema? Anonzi akataura futi zvebhegi remushonga. Inini am the one ndakatiwo ndindina makemba ebedroom yeyo. Mutori nedhoo rewadhropu rangasiri kuvhurika nokuti murume anotonzi ane mapiritsi aitodiwa kujeri kwangari. Saka ndakatonzi chikinura utipo mapiritsi, ndikati aiwa makasununguka kuti muvhurire chikama. Ndibva toona rimwe dhoo rewadhropu asi kuvhurika. Saka pakazoita mwoyo mufu wakahaka kumunin'a wake, ndo wakazoya nefosi ukagujura dhororo. Mweya iwoyo? Ndo wakazonzi uise bute mumbatya dzake. Ndo wakazomoya bute nokuti marimwe zuva hatina kurara mweya chihaka kuhama dzake. Ndaura mafiro anga aita, ndaurayiwa nezvikwambo, panga pane zvikwambo ndakashinga ndabikira zvikwambo. Saka mweya ndo wakazonovhura dhoo, asi pane dhoo risingavhuriki. Iyezve zvekuti mune bhegi risingavhuriki ndakazvibhilivha. Mushure monge musikana wepapo mwana wemukomana wemusungwa mukuru akauya achitada hembe dzemwana. Ndibva ndavhura futi dhori, ndibva ndamuti pinda, ndibva ndibva anzi hembe hadzizi muwadhropu dziri mumabhegi. Mwana yeye wepapo akaramba kuvhura mabhegi achinditi mamabhegi muno mahavhurwa ari mwana wepapo. Zvinoti mutemo wakanga wakazonzi abate. Amenini akakati aiwa bhegi rakadai ndire mwana vhura, asi akaramba akazotora hembe dzazisori pachena kuti avhure bhegi chaiye mwana ipo akaramba. Zvichaudza kuti Edi anga akaromba. Nokuti mukadzi wake mwana wake yeye anotonzi angada kutorambwa kwaari kwacho anongoita vana vachifa. Mumwe wacho anongodzi nomwe svika pa2 months inobva yabva. Saka pana kana muzukuru vana vese vanongofa vari vadiki nenhumbu dzavo dzinongofa. Saka ndokutaura kwokutaura vanhu. Neiye mufi wacho mweya wake akatotaura kuti pano pane zviripo. Iye wacho ari mumota mudhifenda akatotaura kuti hama dzangu musabate changu papo, anotakura chinhu changu akutakurana nazvo. Saka urombo huriko. Aihushandise chiko urombo? Chiprofita aidzura, aizviti anodzura. Aidzura. Asi achitodzurawo zvizvo. Ende pane vanhu vakatopupura vakawanda. Pane mababa vaitoti ndaitambura nenyongo akatondira pandiyo ikapera zvokupera. Umwe aitoti ukatoenda uchikwadza nemusoro waipora. Asi ainzi aishandira akamonera jira revhedi. Uyezve momba macho mumopa wadhropu panenge mukakontena kegreen kari padenga, so kanonzi futi akabatiwa. Asi izvezvi ukapinda unokaona kanotooneka kari pamusoro pawadhropu, asi kanonzi akabatwe ndizoti kanini. Zviri kutidzidzisa kuti chii kune vanhu vanobatsira neusiri mweya waMwari asi zviri zvekuzvitsvagira? Zvinhu zvakaoma. Vanhu ngatingodzidzei kuzvishandira chokwadi chakanaka. Ngatingodzidzei kuzvishandira. Ende Mwari akatotitsika kuti nezvipo zvatinazvo muupenyu tikazvishandisa kuti kana mukana wekuchandisa chipo chedu ichocho tinorarama upenyu hwakanaka. Ukuromba kwakaipa nokuti kugara kwaaitoita nemukadzi wake Edi nemukadzi wake zvinonzi vaidanana. Asi ndafunga kupanduka kwemushonga ndokukazoti Edi arove mukadzi wake nedemo. Asi mukugara weitogara zvavo zvakanaka. Saka zvakakonzerwa nemushonga. Kuromba kwakashata, kwakashatisisa. Iye zvinonzi pane nguva yekurasika njere futi yanga ichiitika kuna Edi. Zvakambosvikawo munzeve dzenyu? Rakarasika. Ende zvitonzi mukadzi wake akaudza next door wake kuti murume wangu ane 4 months asingakwanisi kurara pasi, kurara hope. Airamba akamira kudai. Akaona kuti kumira kwaneta mubedroom, mukadzi akarara iye akamira. Akaona zvanetsa ibongobva mumba unomira mudaini. Akaona zvanetsa unomira panze. Mvura yese yakanaya last days yakanyanya yese yamupera pamira akamira pasi. Obva ipapo zenda kwamai vake. Saka zvakazvinge zvakutomutambudza zvokuti 4 months munhu asingarari ijiri. Akasingarari. Ndo zvakazomupa kuti azosvika pakutema chi? Zoti mukadzi wacho futi tema yaiona izvozvo dai anga ari munhu dai akasunduka nokuti aimuudza plus aita zvinhu zviri wild. Asi aingofunga aingotiwo pamwe azviite kwandiri nokuti tichitarisa futi akatuma mwana kunoshedza mai. Pamwe dai amai vakakasika vanhu aitarisa kuti aida kutotemani. Amai vake tema zvakamubata. Pandinofunga amai vakazononoka ndopaka. Amai vake vekubereka iye. Amai vake vekubereka nokuti akamutsa mwana akati ndinoshedza gogo. Gogo akasara uya mukadzi atotase. Unofunga akatopa mwana kuitira kuti mwana asaona achitema. Kusazoziva kuti aida mukadzi wake chaiye kana kuti aida mai. Makasangana nezvakaoma. Aiwa zvakaoma, zvakaoma zvinosiririsa. Mwana asara ne3 years. Baba wakujeri, amai vashaya.
dhoo rinogona kutovharwa remusha aiwa rinotovharwa nekuti handifungi kuti pane handichada kana kugara pambe papo handifungi. Mashoko enyu kumhuri yeZimbabwe takanangana nekupondana kwemurume nemukadzi nenyaya dzedomestic violence mungatiwo kudimi? Kumhuri yeZimbabwe zvinongoti rudo ngaruwande patiri, rudo ngatingova vanhu vane rudo, zvekurwisana chaizvizvo zvakatusarira makudo. Ngative vanhu vane rudo, ngative vanhu futi vanonzwisisa munhu. Mukaona munhu ane problem ngatikasike vechikama kubatsiridzana. Uyezve kanawo ukaona kuti futi iwe une zviri kukubata uchiona kuti hama dzako dzese futi hadzisi kuasista, tsvagawo futi wepedyo unoona hosha iwana unowira naye umuudza mubatsirana. Nokuti pamwe dai akawana munhu akanyatsotsanangura nyaya yake dai akabatsirika akafa zvinorwadza banga dai munhu zvigumo zvangu zvitizvo nopinda akamutema zvekuti asamuke. Asi pamba pavo kugara taitoti vanhu vane zvinhu zvavo bhozi mushawo wangu wakavakwa zvakanaka taiti zvinhu zvavo sezvo vanori mafoji singazivi kuti pane zvimwe zvinoita sefuti zvinobatsiridza. Nokuti mukadzi wokutanga waidha akaenda nenyaya yekuti hanzi akaramba kubata mushonga, wechituwa akaenda nenyaya yekuramba kubata mushonga. Sau rangu ndiakazobvuma ende akatopiwa mombe kunzi waita basa mukadzi wangu ndokundibikira. Manje vanhu vakutaura kuti aiwa mombe yekutenda kuti wabikira zvinhu zvani zvinhu zvangu. Saka ndisingazivi kana zvazvo zvino kana isusu vanhukadzi tisabvume kuitiswa. Apa hama ashota tisu kwavo kwanaidha ariko ari kujera hama dzake dzikutofolowa dzikutomutera nechikafu nemapiritsi redzetwa kumuda asi isusu wedu vasina. Tinotenda nekukurukura nesu pano paSly Media TV. Ndimati zita rakazara ndiani zviya? Abigail Chakwambari. Aiwa, tinotenda munharaunda yatiri muno ndemani? Mamugwiza. Mamugwiza. Papa muna chifi Nyamaropa. Nyaya iyi yakasvika sei munzeve dzenyu imimi yekuti amai nevha vashaya? Pakauya mumwe mukadzi kumba achienda kumaricho akachitaura achiti hanzizvoni amanevha vatemwa nedemo nomurume wavo achiudza atete vacho. Saka atete vacho muroora atingati anda atete muroora acho mukadzi wanzvadzi ndopakatanga kuchema zvikanzi usacheme nokuti nyaya isati yabudikira. Zvikanzi kana nokuti murume wacho airwara pavangonozviswa muru akaita sevakatemwa. Biya wangu ainaenda akaenda kurodhi ndopasvika ndopataura ndopabvunza biya yake kuti ko ndizvo here zvikanzi ishuwa. Patazouya kuna tete tikati tete ndizvo here zvikanzi izvishuwa ndozvaikaitika tikatozvinzwa shoko nesu. Imi ukama hwenyu namai nevha hwakamira sei? Inini hangu handina ukama namai nevha. Asi ndisawira wenyu? Handina usawira asi kuti panguva panga pasina munhu aipinda mumba ndobva pabvunzwa kuti kosawira anopinda mumba ndiani. Zvikanzi ndimenju. Menju ndopafonerwa anga ari parefu. Hanzvadzi yemufi ndopaikafona zvikanzi panani wekuchinyudzi. Zvikanzi pane mukadzi wadread namukaranga. Zvikanzi vapei foni. Zvikanzi tiri kukumbirawo mutibatirewo basa ikoko sisi kuno kuti tiri parefu. Sisi kuna sapoti ranga tamboramba tikati handizvikwanisa ndisati ndazviita. Zvikanzi pindai nokuona kuti zvingaitirwa ani. Dai zvakauya kwandiri ndaitawo sei patangopindawo. Chishamiso chamakatanga kuona mapinda mumba imomo ende kari kekutanga kuona zvakadaro ndechei? Inini pakutanga ndakapinda ndakunyanya kushamisika nokuda kwokuti munhu aita kunge akarara. Ndazotenderera kuti asvika padhuze nomubhedha wake pandakaona kutemwa kwanga akaita pandakatanga kushamisika demo rakadzika kudai makatema nzeve iyi yanga iri uku imwe yakaenda akatemwa nepakati nepakati penzeve. Saka ruoko rwakarongwa rakadai ropa raiyerera norwoko kudai parwakazara panga akarara nepamubhedha panga ari. Kana kutemwa kwacho kwaakaita zvairatidza kuti munhu akatsukunyuka akangoramba akaita semunhu akarara kudaro. Zvati munhu akanyangirwa asingatoziva kuti chii chiri kuitika akakotsira? Ndizvozvo. Semunhu wechikadzi zvakakubatai zvakadii muchiona ronda rakadaro neropa rakawanda kudaro? Inini ndakabatikana kana kusvika pari nhasi mwoyo wangu uchiri kutondirwadza. Ndakaita ndangariro dzakawandisa. Ndakafunga ndofiri yakaita kuti munin'ina wangu zvekare. Saka ndakatorwadza zvakanyanyisa. Chii chamakazoita mumba imomo? Tapinda mumba imomo takanzi torei gumbeze pakatanga kuti torei jira rewaiti patatesesa asati akubvuchunura zvinhu zvomuno. Zvikanzi torei gumbeze raakatsamira iroro patamuputiridza rakadaro patanzi chimusungai patamusunga apa nepakati nekumakumbo.
ndobva tati isusu vakadzi ndisi kumutakura here zvikanzi aiwa varume ndovakazomutakura timisa mubhokisi tazosara ndopatakazotora zvamwe zvacho zvepasi ndopatakazonotora vatasamudhishi vataenda kunozviwacha patazviyanika. Zvinhu zvakadai zvedomestic violence zvingapedzwe sei kana kuti tingarege kupinda mazviri sei? Izvi zvinoda kuti kana munhu waunzwa senyaya yakafanana enda panext door ugone kutaura kuti ndine dambudziko rakati pamba pangu, munowana muyananisa ngone kukudza kuti ita so ita izvi, nekuti panguva ukada kuzviitira kwakanyarara unosvika kusangana netsaona. Imi muchimuona semukadzi akarara apo pfungwa dzaipiringishana kusiya kwaaita vana kwakapindawo mupfungwa dzenyera? Ndakarwadziwa zvakanyanya. Munhu takapinda futi nemandiri takasirwa mwana mudiki anga ane 3 years kuti zvigare asake zvinhu zvaakunda form 1 paakasiwa anga achiri mudiki. Tichingodzokera kumashure zvishoma pane nyaya iyoyo, vakanga vanetsana kusvika papi pahama yenyu imeme pakuzosvika pakupondana ikoko? Manzwiri atiri kungozvitawo vari kuti vanhu vaiyanana asi munhu airwara nemupfungwa. Saka tichiziva kuti wose vanhuwo vaviri mumba vari kunetsanei hapana zvatiri kuziva. Alright. Ko pane yenyu mwana akasiyiwa ari mudiki weukama hwenyu imeme vakanga vanetsanawo chii chakaitika muchidimbu? Muchidimbu vaigara vachingorovana, murume aigara achibata zvinokuvadza. Sisi takambomuti nin'ina dzoka akati ndirodzokera kumurume wangu ndopadzokera tikazongotakuraiwa. Saka kune vanhu vanonetsana mashoko enyu ekupedzisira vari mudzimba? Mashoko anga anoti kune vanhu vanonetsana tsvagai vayananise, vakuyananisei mugare zvakanaka. Aiwa, tinotenda. Musi wevanhu vakaungana zvakadii pana mai Neva vachidongorera nekuda kwekupondwa kwavanga vaita? Tunzwa kuti zvakaitika usiku. Makasvika usiku oro kuti mangwana acho makuseni? Takasvika mangwana kuseni. Mangwana makuseni. Pane vanhu? Takasvika pane vanhu. Vese vanhu vachiratidza kushamisika? Vanhu vaishamisika. Tinonzwa zvakare kuti akapisa futi bhandi refodya? Makazvionawo sei izvozvo? Akapisa bhandi refodya zvishu. Takariona. Zvinodudzira kurwara kwepfungwa here kana kuti utsinye uye tinonzwa futi kuti akanga anwa mushonga akazonwa futi mushonga? Inini hangu ndakachida kuzvitora seni hangu handingati panguva yanga akurwara. Munhu anga atova normal paurwere chepa anga asisiri. Nokuda kwokuti akapisa bhani kuti vanhu vauye ukaona bhani vanobva vaziva kuti ndozvandaita mumba. Hande. Aiwa, tinotenda nekutaura nesu pano paSly Media TV. Tete, nematambudziko atambudzai akafa nekupondwa nemurume wake akaonekwa. Ukama hwenyu natambu kana kuti amai Neva wanga wakamira sei? Ndakamira sasawira. Ndakangoti tichisvikawo patauda kuenda kunoona ndopakanzi imi masvika imi ndima wagarisani wake. Saka ndimotosvika moita usawira hwake wokumubvisa paara kuti awane kupinda mukofini. Saka ndakasvika pamubhedha pangari ndakamona akarara akatotsamira ruoko rwake rwerudyi. Pandakasvika ndakamutora ndakamupeta tikamuputiridza nevamwe vangu vanga ndina ndofunga wachasvika panapa. Tamputira kudaro ndopatakamusunga anga akatemwa panapa. Nzeve kaita imwe pisuku pakavhurika pokuti wakadai somo ruoko runokwanisa kuita kupinda pachironda chacho ichocho. Saka sikazongomuputira vatakurwawo nepolisi ndomuonera atikaitawo panguva iyo. Zvikuratidza kuti demo rakamutema raive hombe uye rakapinza? Demo raiva hombe asi ari kuratidza rakangotema kawanda ndobva atongoridzura. Zvakaitika. Imi semunhu wechikadzi muchiona ronda iroro kekutanga zvakakubatai zvakadii? Ini zvakandibata zvakanyanyisa songe ipapo ndatombomona munhu yetisina svondo tiinaye. Zvakandishungurudza kusvika pokupedzisira nokuti kukwara anga akakukwara zvisingatomboiti. Semunhu wamaimboona mazuva apfuura iwaya pane here kakutaurika kekuti vaigara vachinetsana kana kuti nemurume? Handina kunge ndakazvinzwa zvokunetsana kwavo wangu. Vanhu vaiva neupenyu hwavo? Vanhu vaiva neupenyu hwavo hwakanaka asi zvakatongozotishamisa kuti chii chakonzera kuti zvidai.
Tichitarisa imimi sevanhu vechikadzi nenyaya yekushungurudzwa mudzimba umu kumadzimai, pane chenjedzo yamungada kupa here kune vamwe vangangodaro vachisangana nematambudziko anenge achiitika mudzimba, nekuti kuti uzongonzwa kuti munhu angotemwa, pamwe pane zvimwe zviri muunderground zvavaiitirana pachezvavo vachipopotedzana vachipedzerana vari vairi asi zvisinganatsopera. Pane zvamungada kungodzidzisawo here seyambiro? Ini yambiro yandingape kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti kana waona murume achigara achikuyambira kuti ndinogona kuzokurova, mhuri yeZimbabwe gara watiza neupenyu hwako. Zvakaoma chiitiko chaitika munyamaropa munomu. Tashungurudzika. Gara hako wabuda uchiri mupenyu, usamirire kuti ndizvone. Gara vasuduruka hako. Kuti zvinoshamisa. Neiye zvinezve vana vasaradza nherera, zvakaoma zvakadii kuti vana vakure amai vavo vasipo? Zvinhu zvakaoma, zviri kushungurudza mhuri yeZimbabwe. Hapana chimwe chishamiso here chamakasangana nacho pamakanga mapindawo mumba machona imomo? Demo iri makatorionawo here? Demo takatoriona, rakatotakurwa nepolisi rakaendwa naro. Mungarirondedzera sedemo rakaita sei? Demo ranga matemo mahombe aya. Zvikuzokura kwaro sechinhu chachaiswa muplastic chaiswa muplastic nepolisi. Saka asi rararidza kuti demo hombe. Zvatikangoonawo izvozvo. Handiti. Pane mamwe mashoko here angoriwo mudundundu menyu takanangana nedomestic violence amungangodawo kutaurawo semunhu akazviona first hand kumunhu demo rakapaza musoro muzvokuti kana ruoko rwaikwana kupinda pakati kuri kukura kweronda ikuratidza kuti hapana mararamiro aimboita nekutemwa kwaakaitwayo? Mararamiro papasina. Papasina zvinhu zvekutishungurudza zvisingaiti. Mararamiro papasina. Aiwa, tinotenda nekuwana mukana wekuti tikurukure nemi semunhu akaona mumba maakanga akarara nepamubhedha paanga akarara. Muri kutarisirawo here kunzwa pane zvamuri kuziva here nezveurongwa hwekuti shamwari yenyu ichachengetwa rini? Shamwari yedu iyi takanzwa kuti inogona kuya mangwana kumanheru yochengetwa nemusi wechina. Ndozvo handiri kuziva kana sisazochinje. Sinazochinja. Aiwa, tinotenda nekuti wanisa mukana wekuti mutitaurire chimiro chazvakaita mumba maakaponderwa imomo. Tinotenda. Tinotenda. Imi ndimi Sawira wamai Neva vakashaya. Zita renyu rakazara rinoti? Inini zita rangu ndinonzi Margaret Mutambi. Munogara mumasabhuku ani uye chifi ari ani? Chifi Nyamaropa, sabhuku Mugwiza. Aiwa, tinotenda. Tinotenda. Nematambudziko amai Neva? Aiwa, akaonekwa. Zvakakubatai zvakadii? Zvakatibata, zvakatirwadza nokuti tanga tisina nguva yakareba auya kuno kuti chinzwa kuti pa 3 days anga auya kuno achitaura dambudziko rake. Tandisi kugara zvakanaka. Kunoku kwamuri kuti akauya ndekwani kunoku? Baba wake. Saka baba vanogona kuumbiridza vachiti mwana wangu gara. Aichi achidzidza chokuti ukaona mwana achikuudza dambudziko romumba make kana kuti murume wake anoti vakadenhana obata chinhu chinokuvadza, chatova chidzidzo kwatiri vabereki tine vana vari vakawana mumusha mavari kugara umu kuti kana kuri kugara kwakadaro kakutora mwana wako ari mupenyu kwakanaka pano kuzotora mwana chachitunha kana kuenda koshedzerwa chitunha achifa nenzira yakafanana neiyi. Zvinorwadza. Zviri kurwadza nokuti vana vake vachiri vana vadiki vanoda kuchengetwa, uyezve baba vake vakura, amai vake mukadzi uyu vakafa, baba vacho vanotova nedzimwe nherera dzavari kugara nadzo vakura. Saka zvinhu zvinoshungurudza kuna baba nokuti mudzimai havasisina vanga vachichengetwawo nevana ivava. Apa vawedzerwa dzimwe nherera? Vawedzerwa futi dzimwe nherera. Nokuti pane humwe hunherera hwokuti hungu unogona kuisiya vana kumusha kwana baba, asi vana vanozoshungurudzika zvokuti mwoyo wokubereka vana vanozokura futi vakumusha kwaamai vachichengetwa sekuchengeta kwavari kuita sekuri vavo dzimwe nherera. Saka zvakatirwadza mudunhu rachifi Nyamaropa, zvinhu zvakatirwadza chaizvo nokuti kana ivo chifi chaivo vanogara vachitaura nhau yemhirizhonga kuti musaite mhirizhonga. Handidi vanhu vanodeura ropa mudunhu rino
ukadeura ropa gara uziva kuti unenge unomhosva kumapurisa, kuna atezvara wako, kuna chifi zvakare unenge une mhosva yekudeura ropa. Chifi vanogara vachitaura, asi vanhu hamhenoti mweya hwai. Mhuri yeZimbabwe tiri kurwadzikana nechiitiko chakaitika pamusikana uyu, nokuti inini handina kuona hangu vhidhiyo yacho yakatorwa nevanhu, asi vaiti hanzi ukabatanidza maoko yako ari maviri kudai anoenda pachironda ichocho nomashamiro acho achakaita. Saka ndiri kubatikana, ndiri kurwadzikana, uyezve musikana uyu ndisawira wangu zvakare. Baba wake ndisawira wangu, tinogara naye muno muvhireji raMakuatsine Mangwiza, Nyamaropa, Chifi Nyamaropa. Imi zita rakazara chinzani? Inini ndonzi Shupikai Saidi, kana kuti amai muchingamiri. Aiwa, tinotenda nemashoko enyu edzidziso nekurudziro yetinoti nematambudziko ekushayika kwaMai Neva. Tinotenda. Ngo ndinonzi Joseph Rutandi. Joseph ani? Rutandi. Rutandi. Exactly. Nematambudziko aMai Neva. Dzakaoneka baba. Makaitambirawo sei nyaya iyi uye somatambirira tikaitawo zvedu bati takaitambira but hatisati taipedza. Akatemwa muzukuru wangu. Akatemwa muzukuru wenyu? Muzukuru wangu. Amai vangu inini ndwanzvadzi ane mwana akatemwa. Saka tine urombo nechiitiko chakaitika. Makaparirwa? Vakapara mhosva vakatema. Saka tino chikumbiro chokuti tikwanise kugara mune zvakanaka, tichitaurirana mune zvakanaka nechiitiko chakadai so. Zvinhu zvakauya musina mbozvifungidzira? Singafungire from nowhere. Iye muningiriki mukuwasha tingati munhu anga akaita sei kana makamutarisa wemi? Ndikamutarisa zvangu kwandiri inini mwana mudikisiteri, but unokuwana munhu ano mari anenge akunzi munhu mukuru, but uri mudiki. Munoti zvingadzivirirwe sei zvokuti vanhu vapondane? Kudzivirira kwazvinenge zvichiitwa, ukaona mwana achinge asvika pamba kuti handisi kugara mune zvakanaka, usamudzore bheki, gamuchira mwana wako, nokuti dambudziko raanenge achiona iwe unenge usingarioni. Nyaya yakasvika muri kupi mimi? Nyaya yakatosvika ndangoti ibvei kumvuma, ndokwandandichigara. Pamakatanga kunzwa shoko iroro makambofunga pfungwa dzekuti kunyepa here kutamba, kuti pfungwa yakapinda mumusoro menyu ndeyekuti chiipa? Yakapinda mupfungwa dzangu ini ndichizonzwa kuti shoko rakasvika, handinazokwanisa kuti nditaure nomukuwasha kuti iwe shamwari mwana ngaadzoke pamba, but ndakazosvika mwana adii achinzi adzokerako. Hapana kuita 2 days ndizonzwa taurako. Saka inguva shoma shoma yaakataura kuti handakugara zvakanaka. Ichokwadi. Aishi. Zvodai vanhu vakazvigamuchira akagara hake ingadai ari mupenyu. Gamuchira angadai ari mupenyu. Iyambiro ipi yamungapa kumhuri yeZimbabwe? Iyambiro yandinayo kumhuri yeZimbabwe, ndinotenda zvangu. Ndinonzi Joseph Rutandi, ndinogara muvhireji raMugwiza. Vachifi vamapande, munyaradzi mapande. Ndinokurudzira kuti mhuri yeZimbabwe mukaona chiitiko chakadaro so, kasika kubuda nenguva. Aiwa, maita basa. Ndichiwana izvozvo handina akawanda kunanzwa zvandataura, ngazvibate mupfungwa, Mwari vamuropafadze. Tinotenda.